Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Murume uyu ndinoti ndakaenda Kumba Anobva kundonogara naMwakadzi. Haagari nini, haachengete wana, haachengete inini. Ine tu wanzoeresha mwaranzi kuti ndakadzoka pamba kubva wabuda uchienda kuna Mwakadzi wakuwasiya. Pana yondo ndokuzesa munhu ita nezve. Bueno, life yako ya kutambea unaona noza mbona mbona noiza imbo penya kurara maona bude mwana pachina nomude mukadzi wangu nomude kama ungupere mama tese unokumbira ureke Anera muwe. Wauze. Wei, mawakangazire. Ndizvona zvokuisa zvaunoziva wakutadzira nditoda kuti watauriwo chandakaita sechandakawatadza. Inda kukumbira regero bhozi ndanzina taura kuti wewe ukatsika kuti ndikabuda mumba uri wakwenda kuna Mwakadzi. Vari kunyera Vakadzi handina wanga wasitoripo bhozi nyaya yakaitika ndekuti madhamu wangu murume uyu ane kwaanogara. Imba yandaigara yakadona, hapana imba. Nyaya iyi hakusvike kutanga kutongwa. Takambotongwa kwaSabhuku akati mukadzi anditi. Sabhuku ingene? Achibuni, Sabhuku Chibuni. Mshambanya. Vakatombotonga nyaya akati mukadzi anditsvaka. Imba yandaigara yakadonha kudhara, zvinhu zvakaparara. Agara nemukadzi uyu apa panapa. Atono umwe mukadzi waanogara naye. Wandinosira inini mukadzi. Uyu ndowechi3. Saka ndikuzwawo kuti kuda kutoni yoseipa. Imwe ndimagarira zvemberi kuora. Zvemberi makagara here ndozvandauya kuti mundibatsire kuti mubatsira ndisazokupa shona yakwana kuti iwe ndowakuzva ndikutotaira kandisi. Zvemberi makagara here imwe rakuora here ndodiniko ndosumuka here kanoita kusumuka ndakasumuka kare ndotogara kumba kwabereki chimba chere. ndozvaudzwa kuti mimi ndinotaura zvakati murume yakutokudai mimi chipindura kwati aiwa shamatakaenda anditi daroziva chamabvunzirwa painyaya yekuti unotukuda here kwete chimba chere pari ndiri pano pandina mama mawana ndawena baba wangu mwana jora musununguri adara mukadzi muchungure mukadzi wangu unomudii
Ni ndio zangu kwa ile. Chakula pia ni baba mwana. Unaona tu. Chakula tu. Niambia kasi. Ndio nataka. Machele. I'm fine. I'm fine. Ndakukurambira kuti imimi amundichengeta vana amuchengeta mendisoona kuchikora plus munongorora vakadzi chero mukadzi wamafunga kuroora munongorora kumba kwedu apa ndangana chamakabvisa baba vangu ndivo vari papa ndakukurambai pakati pamberi pedare amufai ndikuzvitongesa vakomana wamashireni munomu havana kana senti ranovaapisa yeta kutambira gukuru anoda kuita sei ini zvondinesa stereki vanhu vatikutora kwasha chatomboti mukwasha munhu akaita sei saka vanhu vatinoachaje stereki amuisepoita kuti mupana akuzi mukwasha atambira gukuru vatiita ane masenti achaita tikuitei ate zvano isaisa munhu renyu rekuma gara zvipasira isai samunhu renyu rekuma mukana muchinawo vanochera muzora kuchera bhulawa izvo isai samunhu renyu rekuma iyo mupana iyo madhatsa anomirwa kutamba wanyanya eji yako uchuku yasudiri yako aiona chizvakaexplain chiko ani pamba asi suro inozoita muchikwenzi mazvikwenzi ndo zvakawanda imba inovaka wanzwa shona yako handikuwesa nguva tichidiskasa kuti si chinomboika nomukadzi wako uchadiwa chiita uchadiwa vana vako kuchita sei vana vatoti vana vaite sei kuchengete vana vako kuti vana tevako kuramana maramba netu ndivyo bati vana maramba nazo mama kama undu kuchita andiko isachengeta vana inonosa asaina ngoma inonosa inonosa waramba ndio kutoka na mdiku akatitorera mwana ane 11 years akatitorera mwana penda unopanza yake mwana wacho raite kutorera mwana nemufambira mwana kudzoro mwana toshiba kadzorera mwana ana raite nobvisa maintenance kuda kutanga konyesewe nyaya yakaitika apa unoenda unakwira dare nyaya iyo inonosaino so Anowanza Vakadzi wanza Bushu apo wapaka panenze msikana aramba mamesa ako daidze iyo gara anzi tinga kudzvanya atakudzwa saizvari zvoshuwa ndadzvanyiwa pachena ndatomboda kutsanangura mukataura unotaura bhuza ngaadzoke you're being irresponsible kuona kana megiro wangu andakuirana nawo kurorana awa ndo madamu wangu wapuwa mari yeguburo kana uchivada unovatera wodzoka neguburo kudai mawirirani uzvinzwazotaura nyaya imwe yaitika kuna madamu pamba pacho vanga vasingatodi ndatadza handina kana kutadza ndaikona kungubva kubasa ndosvika pamba akanama ndoita nguva ipapapa kuti wazodzoka wachizodzokera november wakagara 2 months dzinotokwana bhozi wakabuda may gura 2024 akazotanga kurirana ndofunga september november ndobva waita sei vadzoka dzoka kwakaita wanenge watoona kuti nini mazuva aenda akuwana kuti masenzi mabasa vatoita sei vatoshanda
ndakabhadharira chi ndakatanga kubhadharira society yavo yavaita munhu anowana waitotoka kuda mari mwana ndovapa wakuda chakati mwana ndoita sendovapa nasingazvitsvagi kuti chichakaitika wanga ane gore point wasiko kubva kwani pa 2 months dzawakagara wakabva musi wa 25 December wakashedzwa namaini wangu wechi kuno kuti fara ndakaenda nawashedza kumba sikanzi kunei kwandashedzwa kwacho ndakabva ndashangana chekupindura bhosi nandoni wamwe chi tagara tapinda mugore takuda unopinda mugore nyowani ndofunga madhamu angu akadzika mutemo sikanzi anobva pasina munhu achabvunza munhu kuti anga ari kuwanga uri kupi ndakaramba ndakaita se ndakanyachana asingadi kunisana namadhamu angu ndakaramba ndakaita se ndakangonyarira ndofunga wakabuda musateti wano wakadzoka kuma 12 ndakatorara mumba handina kutaura navo kana tine zvatakaita apana inini musi wa1 ndaona wakomana waimwe wadoro patanga totengera udoro patama doro ngereyo hadina kwatakaenda ndaya kumba kuma 12 mangwana kusena wacho musi wa2 ndopo wakatanga kufemeruka madhamu vachirongedza chizhinji ndakatorara mumba remember ausuda kuenda mukomana ngari kwani patezvara wangu ndokwangari ausuda kuenda kumba here chichi wabva wabuda panze nedhishi mamune magumbeza 2 nehembe dzimwe dzanga nadzo masiya chi mumba ndobva watora chi ubva washedza munhu aidarika nerodi wabva watsigwa dhishi riri maseniseni zasati atombobuda vachibva vaenda saka mandaita sei ende kuti watera kwachikokwa akasike kutanga kakudarika kana ka50 pese pandaivatera pachipapo ndaitobhadharisa mari ipapo pawakauya pachipapo pakatoenda $100 ndakamubvunza nai madhamu mari yamaendesa iyi imbori yei uku kuna tezha zvika ndesori ndakati sori iyi ndini ndakakanganisa here kana kuti imimi ndimi makatadza hawana kupadera patangoisiya nyaya ipi ndakati sezvo munhu adzoka chipamba ndakatraya kuda kumufadza mukadzi wangu ndakatadza bhosi ndaikona kutoenda kana kubhindura nemasponza angu kumaini kwedu ndomunzira kana drink chero minute mate ndakaita rinenge 1 week riri mumba mimi ndakatozoritora inini ndakatomwa nemafriends pasina kana chapatako ndosaka paipai wakuna kutaura inonzi nemozve amadhamu ako achera ndaida kumunhu wanotika kumana serious vachera panhanga aserious mudai varikuitoa zvaunongoita jakara mutsango kubatsira mambomu kana mudzimai aenda anotera kana mapesana zvaunoita vaviri hamugadzirisana nokuti munenge musiri kuenda munotsvaga atete kana sekuru mumwe nemumwe obvuma kutambira paanenge atadza wakaramba wakaoma mumwe munhu achikutafa urongo hamuna kwamuri kuenda ndozvinoitwa imba ukaona vaviri matadzakaendamo zvikura kuti paakuda munhu muyananisi pakati pano asi muchitambira zvinenge zvitorwa nemunhu iyeye achikuonese kuti apa iwe urongo apa iwe wadai mutambiriwo zvaanenge achitaura muteedza kuti imba iende kumberi asi mukaita naro izvozvo zvamuri kuita mahumbuka muri kuramba muchikanya asekuru vanoenda kubva wakomana tatingoivharorai vakadzara aikonai kungotora ukangotora vachazokusaidira rorai madhamu hapana nyaya ndichagadziriswa murume ndiyeyo watatinhairata murume asatiyeri ungakwera novana vese toderai